no ndiri kungomirire mafoni. Yo mai we. Mai. Yo Shakaoma inozvomuya nezibhegi zvedu. Mutumbi hausati wasvika. Mama, kumbirozve makiti kuti sire vanhu chikafu. Wenda wangu kazi. Ari we Great Hope. Inotakura inounza Great Hope. Wenda wangu kazi. Muroora wangu usabudisa zvakawanda unoziva kuti mutumbi hausati wasvika. Mama. Mai wega ndindavhirwano. Makadini kwanwe? Makadini. Tiripo makadini. Makudidzisa kani imwimwi. Mutumbi hausati wasvika. Mwana wangu babi toraiwa kani kupane chandareswa here. Hapana. Tiri kuti wosvika na mutumbi ukanga wasvika munhu ndopanoone bhegi. Onewo bhegi racho anhuwe. Ati tindoenda. Kutondizhuwa. Munochema negaire, gai vauye tindochema tata. Ndizvozvo. Muroora. Mama. Usagarise ngemakika niwo. Tiri kuuya mama. Ihonde. Unaziva kuti ndini ndafirwa muroora. Bika uchikurumidza. Yeone mama. Maiwe. Pakadini pabhiwanwe. Ndimi Muroora. Ma? Usabudisa mafuta akawanda ba. Ewo mama. Great Hope yacho aiunzi chikafu here. Payani chikafu kani. Great. Sasa bvunza ba. Zvibvunzwi ba. Mama, foni iri kuringa. Yakanzi Great Hope. Great Hope. Alright. Pamusoro yanhu. Ewo. Dai ndiko tizwe kufamba here. Ewo. Anhu oi. Halo. Makati iko veGreat Hope. Tumirai cashback pafoni yangu. Alright, grocery chimbomirai kuunza ngarigarire mamutare rikasvikawo musha rinopera diko. Zvakaoma kani. Mati. Bhodhi chimupitori. Zvakanaka. Zvakaoma kani. Hazi bwana wangu uchiri mupitori kati. Hakusimuka. Chitofamba mufano Muroora. Ma? Uya pano Muroora. Ndiri kuyanwa. Itota namboenda. Bhodhi chikuPretoria. Kuti tidaro. Pavachazoita repatriation kuzoya kubhodha. Chikafu chinonga chapera diko. Sishona. Zvinotaurika here. Chitaura iwowo uriwe. Kumana. Mai weigani. Mai. Mati yangu aripi? Mati yangu. Ndinawo. Apeno angauya nemabhegi anwe. Zvakaoma. Ndati mutumbi paunozwa. Ko matsamwe izve maini? Ndoenda. Matsamwe izve. Ndine vana vechikoro. Ana esikuru chaiwo. Ko chinyi zvanhu asi zvamunonga mati une kana. Honde. Tazouya mutumbi wauya. Kune nzara. Kune nzara rekatiende. Kune nzara. Tingapedze shuka. Vakani zvingazwarwe here. Aiwa rekai timboenda tinozouya tikandozwa touya tirekeriba tinochitoya pakurara nekuradzike munhu. ZveGreat Hope zvinononoka here tinouya. Honde hazi pa 150 rand panokwana 8 anhu. Uri kuuya chienda iyi. Mozoya bhodhi yauya. Muroora. Udosi andizhuwa. Ngaende. Vauya nezikubhegi. Ngaende akechero asakadzoka. Mwana wangu ndinomuwiga nepolisi. Vanochera, vane micheni inochera. Mama. Hapana chinombonetsa.